Hi guys, welcome to TFA Files TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Wicknel Chivhayo atengera Jah Prayzah benz rinonzi s500 re 180k USD. Vachitenda vachidedzera kuti tokutenda nengoma dzako dziya dzichitifadza kutonga kwaro chiremerera namudhara vachauya ndozvataurwa nani naSewicknel. Aenderera mberi achidedzera kuti iye, my brother, not only has your music been consistent with our ZANU-PF victory all the way, but you are also the Zimbabwe National Army brand ambassador. Ndozvataurwa naSewicknel vachidedzera kuti ngoma dzako todzifarira, asi varipo vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, vanga vachidedzera kuti aiwa ngaadzosere mota Jah Prayzah ngati respect. Aripo mumwe ati Jah Prayzah should return Sewicknel's filthy donation if he respects himself and us. Mumwe munhu akati the fact that a popular and a talented music artist has to rely on a handouts from a dodgy businessman zvakatooma. Mumwe munhu akati mapublic funds edu imari dziri kubiwa idzi ngavadzosere mari dzedu. Mumwe munhu akati aiwa imari yerally yapinda munongoziva mega Jah Prayzah azvivigi ndeweZANU-PF. Asi kana ukazonzwa vakunyomba vanhu vakaita sana Winky D haambotauri kuti anosapota ipi party, asi anongonzi anonyomba ZANU-PF. Asi vana Holy 10 varipo, timu rakawanda rinosapota ZANU-PF vanobvuma, ende ZANU-PF ine mari ndozvavari kutaura. Kodoti ine mari ndozvinongoitika guys. ZANU-PF ine mari, mapublic funds aine chibira vanhu ndo ainotengera navo chimota. Ungati asavana Holy 10 vakatengerwa mota, Jah Prayzah atengerwa mota, Rikifaya akatengerwa mota. Saka vanhu vakawanda vekutriple C vanoimba vanozouraiwa pakuti triple C mari dzimwe nguva hainyasobudi musha, asi ZANU-PF sezvo ichiba mari dzevanhu inadzo mari. Saka ndo nyaya iripo guys. Handizivi kuti munoti kudi, asi vanhu vadedzera kuti aiwa ngaadzosere mari kana achiti respecta Jah Prayzah. Vamwe vanhu vadedzera ndokutopera kwake Jah Prayzah akudya mari dzembavha. Handizivi kuti munoti kudi nazvo guys. Ndo nyaya yanga tauya nayo. Please comment down below because atengerwa mota muchina abuda achitofara achitenda. Sewicknel anozikanwa nokuvhaira nemota dzinodhura dzichibva kunze kwenyika. Abhadhare duty. Last week akatotengera vanhu vekusowera rake mota, I'm sure 50. Handizivi kuti munoti kudi nazvo. Hapana achitobuda achitoita senonzi mari ndeyake, anoshanda very hard, but tinongoziva tega kuti timu yevaraka achiri kubira vanhu mari muZimbabwe.